Pindah ke zoto biasa. Untuk gue jadi mana dulu nah, di sini family deh. Di sini family nunggu pam. Wataka mashuko. Yes. Lego muri kuno. Dugo ndo kutaka ayo kesi kunisha dukupi muri kana zai ndo bamuri. Baga ndo shiga babuja. Aje bana watadasi. Watadasi bana. Bani shongwe pena kutita kumba kwa watu sesha kawaida. Tinda vatora kumba kwenyu ndikatodo yaku kuno vana vatobias. Havana kana mhosva yavanawo vanapo. Ndauya ndichitokutsvaga kumba kwako. Ngati mai venyu vari kwekaza vapo ndikati chiuya ndotonditakurisa kuti zvangu zvanga takatakurawo. Ndikavati chiuya ai vana vatobias. Ndikangovapo zvimukuponi zvine basa reizvozvi. Hazvina chakaipa izvi. Haiwawo zvinobva nebasa rezvimapopcorn izvi. Chitondipa kwanodyira kumberi ndachitiro pane zvimabasa zvangwasiya zvaungafanira kungoita 3 minutes nokugeza. Vanotodyira hawo mberi. Ndipe ndibate ini semunhu. Pana chakaipa. Chitora mapopcorn enyu handiti. Munodyira kumberi handiti. Magona shamwari dzangu mandibatsira handiti. Maita mandibatsira basa ndizoka. Mufambe zvakanaka. Vana ndevedu tese tongobatsirana kufita. Inzwa zvine mukadzi waTobias. Umbosara nezvimashoko zviri 3 newe. Vakomana ngonofanira kufamba umbosara. Inyaya yego watomonyongo. Yamuri kudaro kundimisira masikati anaya. Tombonzwa zvangu zvimweni kuti zviri sei mumapopcorn enyaya. Ninge munotoziva kuti munhu chakafanira. Imione zvinyaya futi. Aiya, taure ndinoda kutoka vantu mashure kwangu. Gara. Unodisa nyaya. Usazopedza mapopcorn evana. Vana vadzati vane zhaka. Naishingorayira mumusoro tichirise natina popcorn ndomboona nebasa nawo ere watomonyo. Anotondimara muromo. Basa nawo. Vatomonyo. Kochitaurira nyaya yenyu chinguva ndagara pano. Hamusikana kutaura nyaya yenyu yamandimisira pano. Taure tinzoi zuva racho rinenge kutofamba ndiende kumba. Iwe mukadzi waTobias anditira mashura wazvinzwa. Kwamukagoseka vani? Handina kudanira pano kukupfimba ini. Sei mangu uchimhanyira kufunga zvokupfimba? Indati taura nyaya yenyu, tinzwe nyaya yenyu, tiri kuti chii? Ndoona kutonyara-nyara. Ina handisipfambiri. Wazviwa? Kwenye yemupfambi yakwana pape apa. Papane nyaya yemupfambi. Kuri manzwara yangu iproblem. Zara yangu yakakurisa ndikari manzwara yangu saka ndaita dambudziko futiro kuri manzwara. Tatichero vakanzi vapera muno muUtah. Kwanzi hakusisina tasiwa tiri 2 newewe mukadzi waTobias. Zvikuru sei nekutsva kwakaita kumeso kudai waunoita viseriya ganga viseriya. Handifi ndakanzwa kudai iwe. Wazviwa? Nyaya ndakugadzirikira apa inyaya yevana. Kudini kwavo vana? Kudini? Matanga? Mukadzi waTobias. Ndati vana chikomborero kuna Mwari. Unondinzwa? Hauzivi chawakapuhirwa naMwari kuti uchengete vana ivavo. Ndoziva kuti mumwoyo mako unoti vana ava vasi vangu. Zibambo ravo izvo zvakangoenda 3 months rinogara radzoka. Ndoziva kuti zvavanongochitaura. Asi Mwari ndiye une chinangwa, ndiye akakupa vana ivavo. Mwari ndiye unotora vanhu. Ndiye anazva zvaakatorera mai vana tino vaya. Akaunza iwe kuti ugare navo. Then iwewe waakuita zvaunoita kuvana usadero vana vaya. Unozvitorera mhepo jambwa munyama rushava-shava. Vatomonyongo. Ndakushedzera rungano ruviri rwese. Kana muchinzwa ngazvipinde neuku. Muvhare mwenzeve zvigare mumusoro menyu. Zvandinoda kutaura nhasi. Zvisabuda. Ini fundishiya pamba paya. Asi makomborero kuti kwanzi makomborero kuna Mwari. Ini makomborero ndakapuwa naMwari vezvibereko zvangu zviviri izvi. Rashi naJuli. Ndo zvikomborero zvandakapuwa zvakabuda mumangu. Ava vanava
avasiwa ndakada pamba paya ndakada Tobias ndio wandakapinga pamba paya ndio munhu wandakada vana vake futi vakandipisa kunzi vanzivani izvozvi Tobias achadze kumakomba kwaari 3 months aripo izvozvi takuseko zvakaita kumeso kwangu nokuda kwevana vaya moti kwanzei chikomborero anga achimbondijambawo kana baba vamudileko vana vaya ndipenda kavanda mai vachona vakavasire vavakafane vakapisirwa nevana vavo muvhu yeya ndaona pane nyaya iri pa3 months wasekereraka ndo pane nyaya pa3 months Tobias asipo saka chichinosekesa ipapa kuti 3 months Tobias asipo ndo panozvihashanga izvi vachomonyongoka vana vakaita 3 days vasina kudya uripo 3 days wakudzai kuti vana vakaita 3 days vasina kudya ndiripo ndiani akauya akaona mumba akaona kuti vana vaita 3 days vasina kudya ndiani vatomonyongo muchadzitsvaga ungadzivisa semunhukadzini haina kundongorwadziwa vana handina hangu mwana havana kuti pavo chibereko asi ndozvinoita mwoyo wangu tonoita kuti chingomwa chii ndo zvazvinoita munhu asina mbobvira akaita mwana unongotaura rabhishi dzaronzwa kuda dei mai vamurimi muri kuvachengeta vana vamaiona zvinorwadza sei kumukira kumari chokubva makuseni kusvika heri noiri muna mai vacho ndiriko ndichishandira vana vevamwe mai vakatoita usimba hwokufema hwausimba hwokufema usimbe hwokufema hausimbi chaiwo hwokufema haisi nguva yamwari nguva yamwari kudi usimbe hwokufema munhu oenda zviitira usimbe hwake hwokufema woenda achiita achachengetwa zvana zvake nani iye waizvara sembeva achiti vana vake vachachengetwa nani handiti rufu rwakakuvhunga kumeso kwakaita madzvanga kudai mwari akaona kuti nguva yangu haisati yakwana kuda kuti ndakaradza kuti ndine simba rokufema ndinauita usimbe hwokufema ndosaka ndiri pano muchindoona ndiri pano nhasi zvakanaka indango ndikubatsire asi vakuru vakati akuru manzeve ungaziva Tobias inosambozvinetsa kwekuti apa kuda bambo vaya vachazoya vachititi kana shoko kana kudii aiwa bodo ukaona inosvika pamba penyu paya kuda kuona kuti vana vakagara sei ndakazviona kudhara vatomonyongo kuti imimi maitiro enyu nemadira anoita nyaya dzepamusha pangu munenge munoda kuita baba pamba pangu ndakazviona kudhara chingotaura nyaya yenyu mungoti ndwo nyaya yenyu kahani njoka zvakopera mungochenesa nyaya yenyu kuti iri papi rabata shanu ndatitito tikavharirwa mumba tikanzi 3 days and 3 nights tirimo tichingopuwa chikafu tirimo newe mukadzi waTobias handifi ndakanzwa kuda iwe ndizvo zvinokupa kusagara usina mukadzi izvozvo ndongochitotaura nyaya yenyu nekumeso ipapa tichitotaura zvinoendeka ndozvo zvinokupa kuti chimbori uchakausana navo vana muupenyu hwako urandite baba wekuba kwako nai ndizvo urandite baba wekuba ukatotaura seizvozvo nekuchitotaura zvisinani pamwe tingatonzwana namukutokau komukagoseka wa saka ndite baba wekuba kwako ndo zvandikutaura kuti mukangotaura izvozvo zvokuti tinotobva tatonzwana mukutaura kwete zvavana zvamutaura zvavana zvakana basa saka ndite baba wekuba kwako ndo zvandikuti zvevana zvamukuda kutoita basa nazvo stereka hazvina kana basa avo vana vakatofirwa namai vavo baba vavo pamwe hazvitoziva pamwe vakafira mumakomba kusadzoka chii inini tomonyo ozukwe ngaunozvita chaiko tomonyo unombonyaya kuzvita ni asi unoshura daiwe unondishurira daiwe ukadzi waTobias washurirwa papi tomonyo ngoba washurirwa chaipo ngepapi inoti kusava nemukadzi kuvashaya ndo zvazvinoratidza kuti vashaya zera rakweri ndebhuza tebvo kwose kudai sokureva kuti hauna uri kuvashaya iwewe ndazvinzwa asi mwari kune maitiro ake handisi kuti ndazvinzwa kuti ndababa kumba kwenyu bodo kwete buda pamangu uende takura mapokona ndatunopa vana uende iwe vofunga zvinonyengerera wero kugara kuti kwanzi ndidiwe newo nezvezvino zvakapesana mazitembo ndosaka usingawani mukadzi basa nderekuteerera zvokudzimba dzevanhu masikuwa ndo akazara pauri tikuone uchiteera zvenyaya dzekubaba kuoni zvinokuita
3 months. Wakupedzera 3 months pavana. 3 months pavana. Vakatadzei vana. Varadhorangu. Vambina. Chanduraira dho. Anyway. Mwari taiwo nyasha pavana ava kufungi. Mukadzi wakasikwa seiko. Ndotokupidza muno muraini. Ndameno niye nezvindebvu zvake. Ndambasa naye. Garene chapo. Sigarene apa mudye wanangu. Vanoda kudya kuti waita sei? Baba vari kumakomba kwavanodya pano kuti vadini? Vane baba vari pano. Kasi mai vari pano. Imi makudo, makara evanhu. Uyai kuno hamusi kuzora ndauya. Nhasi muchachitaura chakatasa imbwa kuseka kunyenda vachigona. Vamuchidya kwatomonyeko tichita sei? Ndati vamuchidya kwatomonyeko tichita sei? Chavadya kwatomonyeko chii? Chii chavadya kwato? Promi? Uyai kuno. Vakamota mazufane musakudya imi. Mati kwatomonyeko makavane 3 days musikazvi kudya. Manje muchaita 3 weeks musina kudya pano. Kana mai venyu vasina kumuka pagovapo kuya uzokubikira pakamudzi mashuwa. Zvadataura kuti muite matoita pano. Zvamataura kuti ndini matoita here? Matoita here? Zvadataura kuti muite. Musandishatirisa ikona. Munondiona samai venyu vanotarisa imi. Ndozvina zvakaita mai venyu here? Kati ndiri baba venyini. Ndiri baba venyini. Ndorivhara. Mazimeso segwitira akafunda nyemba. Mazimeso sezura wazviwa. Ndokudambura wazviwa. Uda kufarisa ikona. Kufarisa chako ndokauda kundiitira. Chikurumidza kuita zvinhu zvada kuza kuti muite. Joli? Shamu mwanangu. Shamu yemapenzi, chiranga mapenzi. Uyendacho pano. Chiranga mapenzi. Vere chiranga mapenzi mwanangu. Moti shatirisa ikona. Bibi yangu ambaye goni. Rupinda. Ndokuraka chaizvo zvimukatitisa ngozi handiti. Kumusha kwedu kwakusina ngozi imimi. Asi muda kunditisa ngozi. Bvisa hembe yako. Vashai pasapo. Kumure. Mashota ya bvisai. Bvisa. Vata apa. Vata irimusana. Juli. Wewe mite zvemazuva ese wanangu. Wewe kuna toni. Wewe mite zvemazuva ese. We. Muvaratidza kuti ndimi mabhosi pano, ndimi munotonga, ndimi vana vepano. Dira mvura. Vadire. Nemunzeve chaimo. Uri kufarira nzevedzo. Ndokurova. Usada kunditisa ngozi. Ndinokupasa zidhorero rwashiwa. Kukupaza zidhoro. Dira rashi mwanangu. Vadire. Vaone. Vatomonyongo wavo ndaura tomonyongo wavo nohere vakauya zvawabvisa baba vati. Dira vanhu. Toda kumuona tomonyongo yeye kuti pano unosvika kamira sai. Dira zvese ichi chakabata kuna ichi. Muri kutouta zvenyu hamusati matanga. Kutouta hamusati matanga. Naso kudira dira tironi. Dira. Chikanga chacho nichinge isingatochekiwo ichi. Zvakaoma. Kokakabechi kacho ngentange katoorawo zvako. Tichifire kudya makabechi. Papiri dzinenge dzatova ne4 weeks kumakantini
adzisi dzatombodya mafoweeks mumakandini saka ndichicheka kabeji kakadai kaka akandoge vana vatodya sichaikwaka kandoendera navo aka ine vana vangu tobata guku tobika patodya tichimira munhu akaenda kumakomba kare 3 months asingadzoki nditori padhimandini nokusva ikokwa kana fungati vana vakandipisa vakandigona tori padhimandi izvi ndakatotangirwa bhizinesi ndongobata ndodya anangotekerasvika rebhuroka atomuudza kuti pane dzakafa ndikadaro chete handoyohina nyaya ndopiwa imwe mhana nditobata zvangu huku tino iwe tino iwe kandauna nawo goni kumanya naiwa tino iwe ausikuzvitsoera tutukusha dzako mazinzeve kumeso kusingandioni get away kurumiza kuya pano wedwe munhu wokuti ndinoshedza rushano asingandinzwi naiva mwana atobias haundinzwi here nokomisa mazinzeve akatiza musoraninge magwagwatireva makuva vana ndipa ngozi chete kokudza chinhu zvadzinge zisina mvura iyi ndiro hetorina chunhu nani basa renyu nderepai ndinokuite pano kungodya sadza chete nokuenda kutoileti kumeso kwakasviba kusingandioni wachiwa nokomisa kumeso kune mhindo ndinokurova wachidwa kukurova chaikwewe usada kundipa ngozi huku idzinozva ndinozooneneka sei huku dzanooneka tambura moziva ndinozishandisira sei mimi handini kupiwa muedzo newashuwa musandipa ngozi vana vatobiazimi huku idzi ndichishandira rushandira vana vangu kwete mimi mashuwa amarurapo akabira ipapa hausizere zvandikutaura iwe haushiwi mama kuita sei kwacho ronare kuita sei kwacho ini ndiri chiinini ndasina kutambisika kwavokaregedza kabizvaonewa